Dokaitimbwe mabuja tauya nonhodzo manhoko dzozuva ropfumba mwedzi uno waMbudzi. Nyasi kwabudika masoko okuti waTendai Biti wapindiwa mushishi, wamwe wakagoreketa kuti waTendai Biti wambopambiwa nevanhu, asi Fadzai Mahere wekubato ravo reMDC Alliance agoreketa iye kuti wabatiwa baa nevanhu, wasvinu wari pakanaka, wakachengeteka. Idi tinokudzai she nazvo nokutoti vanhu vazhinji vanga vatoita kusha chaiko kuti penho wambonyikidziwa wakapfonyiwa chaiko. Tiruramba tichitokurudziwa mabuja kuti tigare tichimwa mvura nokugoramba tichigara pabvute kuti tireke kugopisiwa nozuva kana kurwadziwa nozuva riri kupisa ri. Idi chokwadi zviri kutorwadza izvi, rambai makachengeteka mabi angu. Nyasi pagozobuditsiwa nopachedu kuti izvo waMunangagwa wakatora vanhu vanosvika 130 chaiwo kuenda navo kuGlasgow kwavaigenda mazuva 4 wakaenda. Ipapa kuri kutoringirwa kuti mari yayo wakagosenzesa inoita miriyoni nochidimbu, zvokutoti zviri kurwadza vakomana. Mari dai yakagosenzesiwa pazvinhu zvomunyika medu zvezvinu zvaitobuda zviri nani. Ipapa zvinotorwadza kuti waMunangagwa wagotora munhu anovabikira, wakagotora nogwicho ravo, wakagotora pokare nevamwe vanhu vanoita zvokupa vanhu chikafu mumahotera pabodzipo novanovachengetedza vanosvika 20 nevamwe varibe kana kureketiwa nevamwe vafundisi vanozivikanwa kuti vafundisi vanoita zvinhu zviribe munzero. Idi zvakatooma izvi mabi angu, heno kuti chedu chii chinonyanyorita kuti zvirwadze kudai. Ipapa tatonyepiwa kuti kwai Somalia yagoenda nevanhu vanosvika 20 basi, asi inyika iri kutotamburawo yatinotoringa tese kuti iri kutambura kudarika isu. Heno mabi angu kuti zviri kumbotekaira seiwo kuvakuru wedu wa. Pokare Nyasi kwagobuditsiwa kuti kunotsamba yekureketa kuti waMunangagwa vachiri kubhadhara mari inoita zviuru 20 zvemadhora ekuAmerica pamwedzi wega wega kukambani inoita kuvamirira anogovareketera zvinhu zvavanoda kuBritain. Kwai izvozvi kambani yoMercury inenge ichindobhadhara mari nokuti waMunangagwa anoda kuti kubisiwe zvirango zvoupfumi. Ipapa miriyoni iri kutoenda pagore nopagore, zviri kutorwadza dai mari yagosenzesiwa kubhadhara wabasa wehurumende. Idi waitopfumvurawo zviri nani, asi vakuru vehurumende yedu tinondovambwisisawo zvavanoita zvinhu. Magweta anoita kodzero dzevanhu waenda mberi nokuhwira kodzero dzevanhu, wapwerewo zinasu Nyasi watakanhwa wanopfuura watanhatu chaiwo, mhosva dzavanga waripomerwa. Wamwe wagonzi waita zviribe basa kutekaira kuribe basa mudhorobha gore rapfuura muHarare. Wamwewo wakaenzi gore rino mwedzi waKurume wakaita mutsepwede muHarare mopokare. Idi tinokudza magweta ari kuita izvi tichiti warambe wakashinga warikogoneta namangwana. Magweta anoita kodzero dzevanhu avhundutsiwa nozvakaitiwa nomapurisa edu. Idi mapurisa edu anotohwewa kuda kuparadza upenyu hwevanhu chokwadi. Ipapa wapwere wagosungiwa waye, wamwe wavo wakagokubiwa nomhonya dzemapurisa zvokutoti vari kutoenda kurapiwa chaiko. Wamwe misoro yakaita kuzvimba, wamwe manjaya, wamwe huju chaiwo hwakaita kunohwa kuzvimbisiwa nomapurisa vachizvindikitiwa. Zvakatooma zvinotorwadza. Toimba kuti mapurisa akaita izvi achasungisiwa kuti zviite zviri nani. Munyaya dzokusungisana kuno wanachiremba wairi vari kunziwo vari kusungisiwa nomumwe anoita zvokufundzisa karati wechiJapani. Munhu uyu ari kutiwo wagomunyepa kuti akaita kupazika musana zvisiri izvo zvanga zviri zvechokwadi. Ari kuda kuti wagomubhadhara mari inoita zviuru zvemari yekuAmerica 260. Heno kana akagoipuwa mari iyi kumatareko, ticharamba tichiringa hedu. Kambani yoZinwa yagotiwo yada kugochera zvibhorani zvinopfuura zviuru 35 munyika mese. Ipapa zvinotorwadza kuti wari kuona kutoti wari kutadza basa, nokuti iwo kambani yavo yakatoisiwa kuti tireke kugoda zvibhorani, asi kuti mvura nomadhamu zvinge zvaripo zvakakwana zvichikwanira vanhu vese. Idi zvakatooma zvemunyika medu, asi tinoramba tichindoshuvira kuti wachaita zviri nani. Wana murairidzi kubudikidza nesangano ravo roZimta wagotiwo wari kuda kuti wapuwe mari inopfuura 500 mari yekuAmerica
pabodzipo nokuti wapuwo mari yobhonasi svinhu inotenga heno kuti zvichakoneka chere kana kuti zvichareka, asi watiwo zvikareka kugoitika mwedzi uno wachagona kudawo kuti wari kunyoresa bvunzo watadze kugodzinyoresa. Heno mabi yangu ticharamba tichininga kuti zvichaenda nekupi. Tiri kufara kuti hurumende yagobvuma kuti kambani yokufrance ibatsirewo kupa mari yokuwakiridza pokare masvingo oGreat Zimbabwe. Heno kuti okwedu masvingo wachayaita seiko? Ticharamba takaringawo peno wachagoapawo mari kuti awakiridziwe pokare aitewo zviri nani. Hurumende yagoreketayo kuti kwai manyepo ari kureketiwa okuti kwada kuunza imwe mari itsva, asi tinotoziva kuti sozvawakagara wachindoita mukandoona wareketa kuti manyepo moziva kuti mariyo iri kuuya, asi dai wange waribo chawareketa taiziva kuti peno manyepo. Idi nhadzirirai mabi yangu kuchaunziwa imwe mari itsva. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa, makororo muSouth Africa atoita kurura idi kwaipa pakupera kwesondo rinori wagoba zvinodhaka zvokokeni zvinoita makirogiramu anosvika 500 zviri kumuzinda wemapurisa. Kwai zvinhu zvinoita mari inoita mamiriyoni omuSouth Africa 200 chaiwo zvakatooma mabi yangu. Heno kuti kana mapurisa achibihwa kudari vanhuwo zvavo vanoitirwa sei? Nyika yeZambia yatobisa vanhu vayo vari kuEthiopia wanga vari kweikweyo nonyaya yozvari kuitikako. Ichokwadi kuti zviri kuitikako zvisvinuba, asi tinoramba tichitenda idzo hurumende dzinotanda kubisa vanhu vadzo kudari dai wakaita bawo kuti zvireke kugoramba zvichitekeshera zvokurwisana zviri kuEthiopia ko. Iyo Zambia pokare nyasi yagoreketayo kuti kwai maJerimani achawapa imwe mari inoita maEuro anoita mamiriyoni 8 kuingidzira pamamiriyoni 40 awanga wagara wapuwa nemaJerimaniwa kuti waite kuingidzira kuti vanhu vese vagoboye chokudya. Idi zvakanaka, zvinotendiwa, toramba tichitenda izvi. Ichokwadi kuti hurumende yawaHakainde aiwa ikaramba yakadari inoita kutora mukombe chaiwo wokugutsa ruzhinji. Kwai nyika dzomusadhaki dziri kuhwadziwa, dziri kufunga nokufirefeta kuti kohokonai dzakagoitiwa kuti magetsi adzo ese anondodzimiwa zviribe kana akamboziva kuti zvinombotekaira sei. Ipapa Zimbabwe nozuro yakagoreketawo kuti magetsi ayo avhiringika kuhwange. South Africa pokare wanga wari muCherima. KuZambia nokuMozambiki kwai ngoma ndiyo zvakatohwadza kutoti zviri kumbotekaira sei, asi tichavimba kuti wanenge wazvizvibata zviri kukonzeresazvo kuti zvidaro. Tichagokunyepai kuti zvaburika. Mukugumisira kwai kuNigeria kwaita kushomeka kwemafuta odzimotika. Idi ndo mashura chaiwo kuti waridzi wanoburitsa mafuta aribe kupepetiwa ndo wanosaya kana bodzi romafuta. Idi zvakatooma. Heno mabi yangu kuti zvichapera sei ipapa, asi tiripo hedu ipapo. Nyasi tadipfama. Ndini wenyu MhanduweWeNhau.